mweya ushu. Munobvumiza serious. Moyo wakasimba muno. Manje munotosimba kati because marriage yako ndeteshana nezvayapo. Pakati penyu pari tu panowana ari wiki. Ipapo. Anosunga bhegi akabuda. Murume. Ipa vakasunga bhegi vakabuda wani murume. Akabuda chindepi? Achinde ikoko kuenda ikoko amene. Kunani? Ko akasvika sei kwarugara? Anditombozi. South Africa. Saka mune mweya nzvimbo ndazvinzwa kuti shuwa norti yatora mukombe ininyai. Vana avadi vachikrosikoro dhamana. Ivachi haya norti haya bodo shu. Kwai is either vakadzi kana kuti varume. Nditori mumota ndikune kwandiri kuenda. Nditori navo. Hanzi palife padini. Hanzi muna SIS MELLY ndikati endo anditori navo. tiri palive ndiani? Ndiani? Ndiani ari kutaura? Oh no all right wati kudi ndakanga kutega mira nditege. Don't worry ndotaura navo. Don't worry ndotaura navo. Yeah? That check for you, all right. And you are me on a terror video. Kwakunotakura bod nikikiri saka pamurugara pano pamaishanda basarika pera pamurungu pamurungu ndopandaka ini ndasara kumusha iye auya kunoko wakabhagara nemurungu ndozonditumira akabhagara nemurungu iye yapa murugara ndokubvazo nditumira mari zvikanzi chiuya ndauya ndofunga takagara mwedzi mwana ari mudiki ndofunga ane 9 months tagara mwedzi manje kuzoti ndichivaudza ndasingashandi ndichangosvika baba mwana haana mapamba baba mwana haana hembe vanga vakuti unotogarira mari yangu chifunga chiti ndiri chipambo chako ini chokushandira wakagara ndisi bamba wako kana hanzvadzi yangu ndandotsvaka basa iye murume wanyu yeyu ingana murume ndokubva ndaenda saka ndaingoti kana mwana akashayiwa something ka ndoenda kumurungu ndosvika ndoti murungu ndibetserewo ndokubva ondipa kana kuti 100 rand ndotenga zvinhu zvemwana iye akazona ndatenga konzi zvazvipi ndoti ndapiwa naangel konzi makutodanana chikomba chake ichocho iye zvazodaidai ndikasvika pakuenda kuzina vhiruku ndakabereka mwana kumusana door to door ndichitsvaka basa ndine mwana kumusana ndoga ndazotorwawo nomwe musomalia achiti ndangokunzwira tsitsi because uri kutsvaka basa nemwana kumusana baba wacho aripi ndikati baba wacho ariko ndoga ndatanga kushanda ndichitenda nemwana wangu kukumusiya ndisina because handisina mari ndichitenda nemwana wangu ndichishanda ndichidzoka ndichitenga chikafu ndichitengera mwana iye asingadi ndichitoti ukatomudza kuti mwana haana chakati mumba imomo waigona kutobuda otoyakadhakwa waasingambodi kunzwa nezvazvo ndokubva mwana paakazorwara kuita serious wibleed achibuda ropa mumwiri muna October last year ndobva ndaenda kupokuruga nemwana ndakandita 1 month ndiriko asingauyi kuzocheka asingadini achingogara saka ndazobuda manje ndokubva hama dzangu nehanzvadzi yangu iri muno ikati zvanyanya izvi sisi murume usingakutarisi asi wakabereka naye vana mune vana vangani? Akutarisi ndine 3 vatu vakatoshaya muri kuti chiini? ndotuma 1 wakashaya musikana noumwe uyo mukomana washaya kune 1 kumusana ikofu yezomusikana imi makatoshakira namwana tu izvo inga zvakaoma nemurume uyu ndamubvunza ndakutomufira neshungu naimi kwanoitei chivhura imwise kwatsapo muchamuona ndakakanda mapumopasi makanda mapumopasi ndaitobatsira kutoti ndichengetere ava mwana vachiita kuti vaende kubasa sezvo ndotengesa hangu kangu akandinetse baba vacho akabva kubasa ndovasiya wavo newangu baba vachosara nevana ndonotengesa hangu ndandisina kana problem ndakagara naye mwana 3 months nasikana mai vakasimba vakasimba mai ava
Somebody do kunyepera. And do kunyepera sha. Right. Mira ndotara niwe ndaiona mira ndotara niwe mira ndokutaura niwe but ingoita kuti vaone manje haisi kurekodha inorekodha can't record you inorekodha saka plan iri papa isi kuchengeta mwana muno muSouth Africa muno totomuchengetera muno because mari wena mba mungaiwana atingaiwani saka izvozvi muri kugara pamba pemurungu makazosara semba pemurungu womurume wenyu imi murume wenyu achibva achinda ndatobuda pane vamwe sisi vaya vakazonditora nemota tatobuda tiri kutenda ikoko kuna baba wacho kwanga achigara kakubhesteroko tatopfuura pasi pa ngavauye tiwandi join forces varifamba nemotokari vari kutoti uyai varifamba nemotokari tivamirire mune mota here hanzvadzi mune mota tiri panzi maimama papumulongo pamagose papumulongo yaipapo paabsa pahlavani magrosa iwayo uyai murodhi momo muti takamira moti yeblack so chief time chiti wangu zvehanzvadzi tichanga mfambisai kurumidzai tichivamirira idu zvepano tichitonoona baba nhasi vakaita zvekutamba sese vika tichivamirira madhairis muri kuhera kuona ndo zvinoitika izvi kana varume muchinge mapinda nevakadzi veSouth Africa munomu munoya zvakanaka kuri kuita mweya wenzvimbo mweya wemuSouth Africa wekuti vanhu vanobva kumba zvakanaka vari macouples kana mapinda muSouth Africa munomu handizoti mweya here dhimoni here zvandaitaura zvekuti Satan ari kutageta mamarriages. Satan ari kuoperate zvakasimba. Moyebva zvakanaka mosvika muno muramba namunomu. It's either murume anosiya mukadzi oyenda kana kuti mukadzi anosiya murume oyenda. Iziye zvine zva 50-50. Animaona. Ndiri kuchipatara iko kune mwana. Chakazita. Vari kutaura. Aiwe taura ini. Ndiri kuchipatara iko kune mwana asingauyi. Wakazongouya umwe musi ndokubva atanga mwana achitova nemadrip ndobva atanga kupopota. Achipotera madhokta nemanesi zvikanzira kuti mukadzi wangu nemwana vabude izvezvi ndobva vakati kotombudisa sei iye mwana asiri right zvikanzi kana musingadi chindipai mukadzi mwana asare ega muno zvikanzi unoti mwana asare ega muno mwana ane madhiripi ochekwana ane madhiripi ndokubva vangozomudzinga nemasecurity ndobva aita sei ndobva abuda hana kumbozotsika kuhospital saka ini tichibuda muhospital ndo zvakazonyanya kundirwadza zvekuti handina kuzokwanisa kana kutaura naye kana kumudikira kana kumuwachira kana kuita sei ndabuda nemwana wakabva andifona ndakabva ndamufonera ndabudiswa kuhospital atobuda mumba wanga atobuda achiti waenda kubasa kusafari ndobva ndati baba mwana ndadischargwa saka ndanchiti pane zvinhu zvandinazvo zvinorema plus mwana kumusana ndachiti muye mundidini munditakudzi zvikanzi ini nditori kubasa handisi kusvika ikoko plus ndakatorasa makini ndikati saka marasa makini ndopinda nezvikanzi totondojamba unotondojamba ndofunga mapana kana mambatasa pane green paya pajambike paya unotondojamba ndofunga ndakadischargwa kuma 12 ndofunga wakazouya kuma 5 ndichingova panze ndakangogara hanzvadzi yangu yanga yatonditi kana waona asiri kuuya uya kumba urari ndopa akazouya auya ndokubva atingati handina makii komake makamarasasi haachataura tapinda mumba achipinda mumba mestofu yakatocha apa tine nzara hapana kana chikafu mumba zvamakaita ndakuchibvunza baba mwana kokusauya kuchipatara muchitiona chikonzero nehavatauri vari kungobuda vachingodzoka usiku vachingobuda vachingodzoka anohura here handitombozivi kuti unenge achihura here kana kuti achiita sei okay mama ndibvisireiwo mwana asabude pakamera ndokubva inini ndikati kana ndabatikana kubva ipapo hatina kuzotaura tese kana kuwacha kana kubika chaiko ndasingachabiki noti ndabatikana ndo iye wanga akufamba achishudza vanhu manje kuti uya ndikagara nemukadzi usingandiwachiri usingandiwachiri ndakutobva ndomabvira akaita pamurungu abva pamurungu ndokubva murungu akanditi nokuti murungu waigara achingorionawo dambudziko kuti aigara achingonetsana murungu achitomudzora kuti chengeta mukadzi izvi zvauri kuita murungu ari singwe murungu uri singo hana mukadzi watokura zvake watova madhalo imi hamunawo chamakamboitawo nemurungu handina kana chandakatomboita waitoti ndinotokonai sevana vangu uri vana vacheche zvisingaiti kwandiri saka ndokubva
asi iye wakubuda abuda kudero katobuda ndiri kubasa ndichizodzoka murungu akati murume wako ndindatumita sei ndatoenda naye kwaari kugara uri kuzviziva here ndikati waingoti uri kubuda but hana kuziva kuti uri kutoita sei uri kutobuda nhasi zvikanziwa nechisvika mumba ndakaoneka musina kana chuu ndobva ndamutevera waigara kuescomuko ndichimutevera kuescomuko ndobva ndandotora zvimwe zvinhu zvaangatora ndobva ndadzoka kumba ndobva ndatodza murungu ndikati inini ndakaenda kumbondogara nehanzvadzi yangu ndozoona kuti ndatsvaka imba here murungu akati inini unosarudza zvaunoda ndaigara nemu zvakanaka handina kukudzinga murume wako handina kumudzinga iwe wacho handikudzinga saka usarudza zvinhu zviviri zvaunoda kuti woramba hako uchigara here uchienda hako kubasa kwako uchichengeta mwana wako kana kuti woita sei wobva ndikati ipapo watondigonera because mwana wangu unogara achirwara plus mari yandiri kushanda ishoma kuti ndigoti rendi nemwana futi hazvizondikwanisiri saka ndakutogara hangu ndisingabhadhari hangu rendi ndisingatengi magetsi mvura chii ndakutogara ndomagara muchimuklinirawo paanenge angodawo asi iye unozviitira nemushini ndichitongomugadzira dzechingowaraiti hembe dzake ungozotowapo nepapo ngoti ndisukirawo mafiriji kana wati ndomagarira ndakaita ndomasarira ndakaita chi pamurungu saka iye zvakamurwadza because iye kundisiya kwakaita wakafunga kuti murungu uchamuitawo sei uchamudzingirirawo then uchanditevera saka apa chaida ndechekuti musafe imimi aida kuti musafe ini nditambure nditambure saka pakazoona manje ndichingoramba chigara pamurungu zvakamurwadza zvokuti wakasvika pakudza chero vabereki vangu kumusha kuti ndakuhura nemurungu ndakutoda nemurungu because murungu wazomutendera kuti arambe achiita sei achigara izvo isiri chinhau yacho akatomboenda kumapurisa akaenda mapurisa murungu akanyatsa kumudza zvikanzi ini handina kumudzinga ndio wakangosiya mukadzi wako nenhau kuti vaingotadza kutaurirana chete vachingogara vachiita sei vachinesana mapurisa akati kana pakaderoka isi hatingamanikidzwi kuti mukadzi nemwana vatambure nekuda kwake wangu asingagoni kugarisana nechi uchitadza kugadzirisa chi zvinhu zvako nemukadzi wako ndokubva nyaya yapata kwose kumapurisa wakatinda ndokubva nyaya yapata kusvika nhasi ndichingova pamurungu chingogara pamurungu svika mwana achizopara saka mwana aparara manje ndipo pamurungu uri kungoramba achingoti handiti mwana wakafa une chikomba chake chemurungu saka ndiye unofanira kuita sei ndiye unofanira kuna dambudziko rese iroro ndikati murungu achi chikomba changu but wakangondiheupa ngoti hate sei ndingoramba wandichingogara kwete zvekuti ndodanana nemurungu saka izvozvi apa muri kuitei mugere pamurungu munenge muchidyei muchiita sei nekuti hamusi kuenda kubasa murungu unondipa chikafu motobika motomupakurirawo motodya mese aiwa kana iye unoita zvekutenga unongoti kana mwedzi wapera hanzvadzi yangu ndio iri kumubetsera kukilina saka abiki munhu anongotenga chikafu otokutengera unongotenga chikafu pamwe unotitengerawo senge maweekend but pamwe ndiye ndichingobika imuri kugara nani izvozvo achinditengera ndaigara nemwana wangu chingova 2 naiye saka masara mega izvezvi ndaandika iye ari ega womurungu uri ega kuva nemurungu aripi vatokura asi mwana mucheche ndokuva kuma 60 something vari kusafaru vantu vane mari dzavo akabatsira ake mujarawo saka pasi tadza kubatsira manje vashaika mwana wakatsamwa kuti ipapo taenda nemwana ashayaka wakabva atukwa futi unopengawo unoteretenwa chiko nemudhara ye aiwa zve apa paita triki muna ndipaita triki ndepekuti kudi mimi maiguru paita triki apa ndepekuti murungu ari single ava vari single havapana nemukadzi hapana nemurume varugara vari tusei saka pfungwa dzake ka ava kutodi votodanana nemurungu ndo patove nepfungwa dzake dei manje mati mwana atochengeta zvakanaka matodanana hini murungu achimubva matongogara hini kana mwana akachengeta ndichamirire mutogara mazondisenza hazi ndichamirire motozvigarira hini mudhara wenyu papa muchichengeta hini mudhara wenyu zvinhu nai ndiri kunyaya kuti nditambure ndikada kudzokerana neizvi ndinongotambura seizvizvi kuti guru yakurukwadza mandisekesa pana kuti mutambure gara hini mudhara iyeye ari kutoda mukadzi emudhara zvemukadzi kana achatoda mukadzi angaidawo zvingokliniki unongodiwe plus iye uri kuti pamba pake pari risk handiti ndiye murungu munoriti umomo ari 1 ari 1 vamwe vanotambura saka iye une mari saka vanhu vanenge vachipinda vachimupazira anobirwa saka kwai achiri kuda kugarira apa achinotedza kunogara kuna safari kune vana uri kutopatengesa but mari yacho vanhu vari kuitadza ari kutopatengesa mari kainzi kuma 500 something thousand million azviiti 500 million moiziva here
Chitipakakurisa. Aiwa, isingaiti 500,000 million. Now 500,000 pamwe kudani chinyatsi yangu. Kudariko aiwa, azviti. Unoriti dzimba chero mita chero kuimba munoriti mita chero abamina izitoiti. Ndingachatenga mita noriti yafu yangofanana nembari kamazimba. Yafanana nembari yadhakwa zvekutoda. Saka aiwa zviti. Amuna kunyatsa kusurprise. Zvakaoma. Kana matopedza chema mwana zvenyu muzvirore gwere mujara muzvazvo kuti changamchangami kasi murume arisingirira achida anongoningirirazvo anongogare mujara wawe kana vachida 9 pane kuti vangofamba chingosiwa mukuzvona varume kuzimbabwe nemhaka yevakadzi vekuzimbabwe chizoenda kumanigerian kumagana kupi mchiti kwanze vakadzi havatidi vekuzimbabwe vanoda vanhu vekunze ndizvo zvizvi zvokuti munovachinyira kana mauya mose muchidanana munoya kuno kumachinyira imi motaka kunyenga vematako makuru ava matkosa ava nevamatsvuku ava matswana motaka kuvanyenga muchichinyira vakadzi venyu kumusha vakadzi kana vozokutsivai manje pochinetsa manje handimaona pochitanga kunetsa saka kana mabva kumba muri 2 garai muri 2 fambai muri 2 garai muri 2 mimiedzo iyi amunoona muno vakadzi muno angori magaro chiti hapana zviripo paya mufunge ainge achingori magaro angokura asi zvitoripo hapatorina kana mufunge maspika animaona saka garai nemhuri dzenyu vana vanja dzedimi garai nemhuri dzenyu mi haikona kuita zvokushungurudza vakadzi kudai kutozvimba saidrose restress inogona tove unotori nebp inenge yatokwira kungozvimba kumeso kudaro usina kana chawaikurohwa kana kudii zvakaoma nedemburume kana mwana aripo nhasi mukosa here kwana avepi mubvunzeni kuti toda kutaura chati papi toda kuenda hanzvadzima papi ngatende tiinde pagaraji ngavamire pagaraji papo tiri kutoya straight ipapo tinomuona hedu zvemurume uyo anoita mashiripiti akadai baba anomashura venda vasaromba ine ndaitochengeta mwanene vakati mwana arwaraga aita hake maronda mukangu kanze ndamabvunza kuti vakapei mwana vakamupa chii chinopisa pamaronda mukangu ndamabvunza kuti mwana akadyei chinopisa chakaita anga asingazivi here nguva yese kuti mwana uyo anorwara anozviziva udangoshungurudza ke munochari kumuruta wamuri kuti hanzvadzi munomuziva ndomuziva handa munane moyo havasava yesivhai saka tochitungamira nti tochungoenda iduka vationa imi mochidhere tisati ziva tiri kuenda munhu yedaindakamusiya wazi makaunzwa nani kuti imba inoshingiririrwa naii maini daindakatokanwa kuti ndaimbenge ndine mumwe murume vakata move on like fast like a wifi muri kuchipinge ava munhuzvadzi yenyu ava kuchipinge apa totena right homubested isana chihera tisvike ipapo vana chihera dei makatomubvusura dai ndakatovhiringidza ndakatokanganwa nezita rake ndisisatomborufunga manje vanenge vakadzidziswa kunzi imba inoshingiririrwa shingirira imba yenyu unoifira saka vanzvadzi ari kumasere ndiani ava homeboy ape kumusha kumashingo hoye murume ndo kumusha kwangu mashingo futi asi vanhu kumashingo mondinyatsire kweni zvanzi wandinyadzisa uyu kumashingo unoitei ndibva mashingo ini kwagutuku unonditei kuhanzvadzi uzvo chinongoti vanhu kumashingo havawi mhani vanhu kumashingo havawi ava sika wahobo toenda stage pane kamusheka kewaitika kapi kewaitika rimudenga pane pingi pane jiraho repingi uko straight uko straight white left apo all right uripo dora kashama kuda wazopiwa ndiye womkuku wake umu majera sitamusvikira zve takatoipa pamini kamera wasini by action pamini action kubhuru wake haripo ndendei chatovhunduka so try mafoni togona kubigwa kune maducation topazigwa tichipazirigwa foni
Twistera wapasi. Tora iPhone, but ndese yamakautsipota ndiyo. Takauspota. Umashandisa iyi. Ndazoshandisa iyi. Kunoba wapasi. Ewe. Nani mudise. Baba, baguru wedu. Makadizve ini. Murise sei? Ndiraiti muri sei? Ndiri nani murise? Muse. Atipindi ere vakuru. Dzikurohwa. Chi? Dzekusvita idzi. Dzirikunyatsoorohwa chaiko chaiko. Dzekusvita idzi. Dziri kusvitwa shemu. Ndinotora chibaba. Hello. Adzibvi chaidzi. Oya zvadzi. Wadiwo. Oya zvadzi. Andogara pasi benzi mechoba. Wadiwo. Adzeka kuti vaburisa mabhiro. Checheni zakanyatoitanga yemutabudisa kuti. Kuzoripira. Mata. Kumazi chigare pasi tibve tangu ichiwa nguwa kuti taure. Hanzvadzi kumusha kwangu kwa muri vemasvingo mose muri vemasvingo tiri vemasvingo tose. Tobva kwaguti tose imubva mumasvingo atatu. Kubva masvingo. Kupi. Ngomurisa ngeri patango. Chivusisa kuti zvinofamba kuti ndatsireya kuti. Oh hallelujah. Imini oitura chia iyi. Mugare muchekumasure kwenyu kwamurikaya. Alright, handiripo hayi. Mugare ikoko. Hallelujah. Oh, yebo. Oh hallelujah. Kana vanongosvigara chenyapa. Hey. Ona mira. Ava ndivo ava chitondishoda pamwe ndivo vari kutogara navo. Mai. Mukadzi. Muzimba. Chimaita sei? Hanzi koiwa zouya kana handiti nezuro ndakauya kuno. Vakati ndiuye kuno ndizotarisa mapepa emwana. Ndokubva ndauya kuno. Saka ndauya kuno kumanje ndakanonoka kubva kuno. Ndokubva ndararira kuno. Iye haana kurara pano handisi kutokarara pano. Makarara pani? Ndakarara pano. Pano pai? Ndakazoshawa makuru. Pano pai? Makavata pai? Inini kai. Saka dai akauya Vane nyaya dzavo. Mune nyaya imi dziri unfinished business. Mugovata pano sei? Mitaura yenyaya yenyu. Nakombi imi chero kuenda netsoka panoti panoindika padhuze apa. Sisi kubva kuno. Imi panoti padhuze apa. Saka vachidzi ndaenda. Panoti padhuze. Padhuze. Zvokubva mavata kode vakaya vakati ndipeiwo maidi. Regai nditaure nawiri. Hagere kudire mutaure ihusise. Kukudzai muri vakoma vangu. Nawiri. Taurai chokwadi. Mwana ashaya. Iyi ane 2 days ashaya vakabva vadonha. Ani? Iva baba. Vakadonha vatanga kurutsa nekushaya. Alright. Ndobva ndafonierwa zvikanzi baba vomwana vari kuita sei? Vari kurwara. Vava kutogara kupa vane kusoro kubizo yekuzimbabwe. Zvikanzi baba vemwana vari kurwara. Ndobva ndati alright, regai nditese ndisvikeyo. Ndasvika wanike zveshuwa vagoni ziso raratobuda kuti dhi. Kozi vanga vachichaya nekurusa. Ndobva ndavatora. Dzimai ready. Dzimai ready. Zviredio. Unovata pano seizvi. Chatiti sawa. Musabvise munhu. Handisi kubata. Zvamakaita zviraitwa.
nauya anga iri vaitonzi vanofanira kutoti vatevere mwana vaparari vese nemwana tikanzi nauya iripo sisi kuti mungachadzokera kuna isi ichocho vava vasingagoni kana kumuka kana kugara kana kumira. Alright. Saka zvamako zvitoripo ndezvokuti muchitomboita sei muchitombovatarisa kuti Kusai maski vanyatsonzwa. Adzatinyatsonzwa. Vadini vaiti zviri raiti kuona kuti kuitira kuti dambudziko remwana kufambira kupi kufambira mberi. Ndati right ndobva ndagara navo ndichinda navo kumaprofita kumadzibaba kuti vaite right kusvika pavari izvi. Saka zvaderosa izvizvo mumburisi pakamera murume ndoti ashode. Saka vaderosa izvizvo ndokubva takuti tichitsvaka mari yekuti mwana aite sei mwana achengetwe. Pakabva pati vabereki mushoko vakati vakutengesa mombe yekuti mwana aite sei achengetwe. Apo kutanga pakatombopinda gurupu refamily yavo ikati tokanda mari. Sorry yenyu sorry wako anzadzi makadi yenyu tiripo taona kuti magunun'una tasvika musina kudziwa kuti tasvika. Okay, aiwa mudzimai wenyu kana achingangoti tinokumbirawo isusu sevanhu vanoti vagati sevakururi vanomirirawo muno umu tinongo ndizosiya pamafoni enyu tine mutaura kuti amutaura tizoziva. Mastendi ndatotaura naye. Waenda neki? Ndogara pashi saka itotangira pamaki kana kuti. Aiwa maki. Saka pane nyaya zvandamboreva zvakuti nyaya inenge ine two sides. Hani munoona yatochinja. Kuvango chiwerenyu wainde zvangaichi maki yedu kana tigara tose tinozapepesana asi vafunga mufungata kutora maki ndokupindana munogara mose hatigari vanotoita kuti zvisatofamba nokuti vanovata vachinditukirira havakanganwa nyaya yetiri kutukirako kuti ngatite plani kuti tiwane mari yekuchengeta mwana tukirire kana wondituka ndadini andakatendera mapurisa akanditsvaga inini ndikabvuma kuti mapurisa achiti chishandai mose saka izvezvizvi unoita zvokungouya nevanhu hautauri neni kuya nevanhu ndakakudza kuti apadikwi vanhu pano ndakati apadikwi vanhu pano ndakadzimba kuna david nenyaya yedzedzi dzenhamo yevana izvo moda kundidzimbisa kuti pano wakakanda ndiani makarara kupi aiwa ndikubvunza kuti makarara kupi pane mari yakakandwa yemwana itori nemari yenyu kwete yakakandwa yakabviswa nevanhu itoripo unooti haina kukwana iri kushota asi iripo mari iye iripo yacho saka iri kunzi ndiri kufamba saka apapa alright mirai titewe forward saka apa imimi chiri kunetsa chete apapa kuti mwana agare mwedzi nehafu ari mumochari inyaya yekuti mari haisi kukwana mari yetinaya haisati yasvika takambotanga tiita mapulani okuti kumusha vatumire ikaramba kuuya 3 times mari ye tikatozita kana zvitoita totorai mari yenyu kumusha ikokumesa vaisimume vakafunga kuti tumira vacho vaisavo mari yavo kumusha isi tikatototanga zvinyowani takatotangawo vhiki iye hatina kuzvitanga kare pavakati chivanda uisa mari takagara 3 weeks ndichitoti ndigadzirise youya ticheti 3 weeks zvose ndisingashandi ikeno ndatozoona kuti pafoira ndakutanga kutsvaga hama yangu ndaiudza kuti ndakutotanga kutsvaka-tsvaka saka ikeno ndandotoshinira zviro chaiko achiponerana nemi tiita sesingabvisani ndikati kana vanhu vavo unotaura shiwaini kuti tichinje mwana tichida isi toda kuigara saka zvokuti tichamuchinja mapalaka izvezvi hazviiti saka ini ndinotiva nemari wemwe yandakutoplanisa izvezvi hanzi imari yona tovanaye ngati kana ani ndiri kuuya kumba ndiri kuonesaiwa kuti ndatsvaga pakadini izvezvi ndaitawo panime ndaita ivo havachanzwisani neni vakuti vanoda kutora mapepa andakagadzisa ini ndichimabhadharira mari mutaone kuti mwana andii vakuti vanoda kundopa vamwe vanhu ini handitovazivi vanhu vacho animaona ndopetinorashana ndikati kana woda uviga woga mwana uchidini unotanga wataura asi imimi honai kuti muri kumislida makumislida vanoda kubatsira
handiti because apa paprisa apa even pamataura nemi muri kuita as if baba ava is not involved at all muzvinhu izvi ndipo muri kumusledha onai kana muchida chimbomirai kana muchida kubatsirwa mainini handiti next time muda kubatsirwa tika mukasvika panzvimbo taurai chokwadi chenyaya yese handika hapana nokuchecha kana kuti kudi chamuri tsvaga rubatsiro nokuti mwana avigwe marikwane zvino mauya muchita sekuti maybe imimi mune mwana baba vemwana vakarasika vapo handitika isikati baba ava vari muno vanogotiza chitunha chemwana sei handimaona rikatidi tivafambiri tiwo nai baba kuhanzvadze kumusha munomu zviri kufamba sei muno kumusha akakutosungiswa nenyaya iyi saka kutoya kwaari kutondisungisa rwepiri futi ipapa inyambiri achingondisungisa watonditorera mapurisa akanditipedza basa remwana ndome ndiri mudariro saka chendiri kuresva chiyapa aiwa inzwai patikutadza kunzwisisana patikutadzisana kuti mari yekumusha yako nanditi uya kuti izochengeta mwana ngatichitsvakawo vanhu rubatsiro tiwane vanhu vanotiita sei vatifanga kuti baba havasi kubatsira zvachose baba havasi kutoda kutozvipinda vakatiza anga achida kutora ndopavanhu handitori saiti but zvakaipa imamutauri muchidaro toda kuti mwana avikwe amutauri muchidaro kuti baba vemwana havana kuramba vari kuti mapepa ndini ndakatobata ndikutsvaka asi vakuda kumahwika pembiri ndakamashandisira mari kumawana ndo zvamaindiudza zuve makati moda kundopa vanhu mapepa avo makati moda kundopa vanhu ndikani mapepa ndakabhadharai kana ndosaka ndakakufonerai kuti tionesane kuti zvinoita here imu ndobva matotanga kutonditi ndakabhadhara pana dokta home affairs nditsvaka vanhu vekumozambique ndaitotsvaka vanhu vekumozambique vane passport iri valid vachindondigadzirisira kuti ndive nemapepa saka pauyi umwe munhu uchingoti ndipe mapepa awawewo mwana wako muri varoi kani munowika muchitunha zvechokwadi aiwa sitosaka ndakakufonera kuti imamo ndizvozvo tavepo togadzisa simakakakanganisawo uchibvuma ivo papo makakanganisavo yekutiza vakatombotiza patiko zvino varipo vakabata mapepa emwana ndakatenda mapurisa matovata mose nhasi matovata mose asi mavata mose menoti vakavata kusana vatana vakuda mboma una mungamu ini ndegazvemi ndakavatamba iva chero varimo nonono vatapakwenji vatapasofa vari kumbeka hativati pamwe saka mapurisa akati itai mose saka iye uri kuita zvisizvo kuti ndisatoiga mwana wangu itsipete zvamauyaka panenge yandoda kutaura moyo hwavo moona kuti ineita here dei zvaibvirane vaigara kumba kwavo tichifambidzana ndigare ndoga ndo zvandangotataura tikatavika zvari kundiitira ini nogona kusatoviga mwana aneni mumba izve zvine makii wandikira pashi ndini muridzi wemba isapetinesa makii manendera kwaupazipetoviga makii kwaizvo garai nokuti mukauya pana pamunoita noisi saka garai ukoko totaura panyaya dzemwana kusvika mwana mirai pane something chikuitika panapa muri kuda muri mwenye imi mukasabuda budai pachena kudaigadzisiwa imaminga iwe zviba mukurimbo mirai sero mukamubvunza akadai nechida ndichazoyawo zvapamuri kwandishazokusakai mindotangaini motanga mukati kana ati unodai ndotodavo aiwa ndakudaro tangai vuno ndikatekeko kuna bangu mukuru mukadzi mukumudairo mukadzi andingachamudira achisina kana mwana neni ndaimudira vana mwana waiva naye pati makambozvara vana 3 mese tikatomusiya saka ndakamusiya ndonzigara zvenaye nhasi nekuda kuita orit imi muri kuda murume here asiya tudhapo muri kuda murume here wenyu inini murume handichada ndokuti ndosaka ndandagara ndisingachadi ndokuda saka uri kuuya uzondinetsa pano chete andimati hamuchadere saka muri kuti indakatozoya kone vanga vati ndoda mamuchadi ini ndangoti handidi because ndandakagara ndakuti nani amozviwa vanhu usaita semakangwara muziresva mapindiro ende ndinounganidza vanhu orit ngatishisei izvi zvimadhiramadhirama handi yekunyaya yemwana taitafambira saka imimi makaenda makaisa kupala ikati pala ndeipi ikati kudii pala iri kuikono ikono wo mutauni mukwakonapo vakati yese kuti vavige mwana 5.5 imimi saka mamati pane mari iripo yavakaponerwa nemari 3.5 yakapanda wenayo 3.5 3.8
Koyazoenda pa 3.5 yanga 3.8. Ndiyeyo iripo yakangodero. Saka 3.8 Yeah. Saka muri kushota 1 point chakuti kuti mwana viko. Panozoda yeguma 623. Saka ngatingoti all in all kushota pakushota 2.5 anditi. Iya ifana ita uma 6,100. Asisi takazomba kuzo. Vakati chi? Vakataura 9.5. Yey. Vakaenda rugafu. 9.5. Manje apa information yatoshanda nayo ndeipa. Isakabva kuzo. Vari muntu vanozvane zvazvinandi koko vaizinda voka. Mwana kuna munhu wakamuzenga amboenda ikoko. Mune namba dzevana chekutoro. Ivo ndo vanhatu vakabvayo. Inodziwana pa. Hatina kupiwa nhamba isu. Saka manje apa mamona imi mtima kuti zvive difficult kuti mubatsirike. Tokubatsira ise nokubvunza kuti mari yacho imari yapachasika muparikudzi 9,000 parikunzi pakushota 2.5 saka tokubatsira ise. Ivo ndo vanokuti vababa vemwana. Kutaurika pa iri kuchipa chinhu chimwe chete uyu wakabva kune mapepasi okutanga akazi under 5.5 ikanzi achikukwira. Okay. Ava moms vakabva vantu vakabva kune zuro zvisikazivi uyu handiti evo ndiri kuzviwa pano nhasi ari kutotanga kutaura izvi munhu wenyu wamauya naye yuka saka kuri kunzi uko vari kuti under 9,000 saka handidei vavo nandizi imimi orit ndataurai baba mwana makaudzwa kunzi 5.5 haikwiri haikwiri ndo mari yacho zvikatandikuperekedzera kuya saka ndiri kuchiteta mari yacho. Saka we work with 5.5 kuteta mari yacho. Saka it means kuti vakushota ne2,000 ndizvo bamini 2.5 ndeguva 2.5 ndo vari kushota nditi saka moda kuviga mwana rini mari ndezi aiwa hamusi kupindura mubvunzo uyu ndati moda kuviga mwana rini imini kana mangwana mangwana isinoti kwatove kuti ndini pane time pamuchagona mangwana tongesa pachina kuti pachina probably nokuti foreign anovigwa anytime mwana mudiki vaitoda pakati pezvikivhiti vanoda pakati pevhika vadi weekend right madiaries tikuda 2.5 chete ndoya tikuda but anyway before we go kumadiaries ndive ndimbofonera kambani yangu ipindira because inini ndiri brand ambassador wekambani wezororo nedavs saka I might as well kuti vangoassist imamusina kusa mwana kundaingoti yatingoti chiuya imuvige uya wokuvigirai sese mupi mwana ari kunemwe funeral chi stata totoshanda navo ndosaka vakazoti chekuitera 5 moda kufamba nesi patatodesa mwana kubhafa vavakwidza mari yeta 7,500 pasina guva but mukashanda nesi inodzira 5.5 asaaorit ndandiri mukutsvaka mari handasina mboswedera kokuti nditiwo iri kushota kana kuti aingomira kuti bana vamwe vakatobvayo vakapuwa imwe figures mwana unogona kutoshanda kutobiwa kuikonomi ati muchavhura kutarisa mwana uchatarisa mwana wenyu asi hapana unofanira kuba chitunha ndizvozvo hakuna chitunha hachingabigwi chitunha chofaunovigwa kuri chifuleu ivo vane vachiti zvavanoda kubatsira vachitora mwana zvisingazivi baba yachoipamuchinotora mwana babasikazivi andatoviga babasikazivindaingondofura kesi denda ngowana vaenda nawo denda wana asimo mapepa denda tofura saka ndatomaona varipo de wakangotora nenharoka ndaindofura kesi makusenseni pa saka ndamaona polisa ndakaenda ende mapurisa ndomati vakandisungisa ndaenda saka ini handidi kutsvakwa futi nemapurisa handitodi kutsvakwa nemapurisa kuti handizogoni kutaura zvakanako Hello? Network inenge ndonetsa ukana. Asi zvokwadi makabva kumba mose shuwa kuya pano kuzorambana kuSouth Africa. Kuya kuzokonana kuSouth Africa mambobva mose zvakanaka chokwadi kuZimbabwe kuchiwirirana mweya wenzvimbo yemuno muRustenburg. Chiko chinomboitika. Vakadzi vari kuti vari kudherera here, vari kudherera here, zvinombofamba sei? Kutushiya kuti zviri sei? Ndinonga ndichiona pane mumwe mukadzi. Kazhinji ndo reason inobudira murume achinda kunogara oga.
zvondikuona kuti havana ndaitobvunza kuti ini samuko yakabuda uyu akauya kugara oga achikutsiyai hari chii why what was happened chii makaitei ini chii chakaitika iriwe Beto tu anta kuzvipa nekuvatira mumba. Ndakapota kubva kwatamba. Kuri kuti right kubva kwangu kana kubva kufuna. Nokuti mumba macha. Mune hondo. Tiri vanhu vemetoto. Muri varume mese. Saka nogara 90. Muri kuibata point guys. Hanzi tiri vanhu rume tese. Aina ndingagara nemunhu. Ndinongobuda masira ndaingomita ndomasarira nachingodaita kwavo nogona musira embasi unozviziva masiri emwe ndakangomita osawo makangosiya mukazvikudira ndatozvikonewa zvisiri makonewa apa mubudazve mungosiya muita budawo ndende saka pandakuudzai ndikati nyaya iripo ngaagare kwako imigare kwangu imigare kwenyu naiye muchitozvihwava atosiya makiye vanhu atoendawo kumba kwake tetiri tose mukuita kwete dziri mumba mumwe hakuna chinoita mune hasha dzeko maini ndina hasha ini ana handingamboti zvaanoda zvokuti tiri varume tose mwana wanga asati achengetwa handitengi ndotombeta zvokuti mwana wanga achengetwa apa uri kureva kuti varume tese panyaya yechi haisi nyaya yekuti hamutauri memuchiti singatenzania inyaya yechi yebonde mubvunzei kuti kubva zvandakagara naye wakambonditengera kana bhutsi yemusoka iri kubva zvakaziva kuti ndaane mukadzi wakambotengera bhutsi here kana kuti zvake hembe yekupfeka yaanoti ndakatiraramana naye sekuti vana vatatu ndingatengi kana bhutsi nemuromo makaoro ndo zvatinobvunza zvekuti taurai kuti bhutsi yamakapfeka indakakutengerai hembe dzose dzandamutengera ubva ari musikana unoti yuyu sisikawaikona kundisiya nguva yacho iyo nguva iregere saka nhasi ndozozochinja nokuti wauyandikangozoona kuti zviri kungoramba zvichingoenda zvichitozvirega nozotochinja nokuti uchina mwana wava chii ungori munhu chero huku isinofamba isina vana haisi zviri right kwete kuuya watengerwa zvinhu zvinyuwane neboyfriend yako uya ushayigara kwako kunorituko nezvinhu zvako nemunhu wako saka unofungidza zvinobetsera kuviga mwana ini ndakatongokubetsera kuti pawairwara uve right nazviri kutaura inini ndakatoziva kuzogara nawo kuti wakanga warwara ndichigara kumba kwako tibetserane kuti mwana aite right wakati vamambondisundisana ndikabvuma ndikatovhuma kufamba newe ndakaramba kufamba newe waizofamba nemusi vanhu vose shamwari idzedzo dzaindiudza shamwari pedza nyaya iyi fambai mose naye inoini chero ndikada kunzvenga ndosangana neshamwari inoti pedza nyaya iyi saka murati handina zheve shamwari chaine chindiudza kuti pedza nyaya iyi hama yangu hakuna zvaungaita unotiza mwana yakudini saka nende ntohwavo kana vanotauravo zvavanoda ndezvira zvivo asi ndotova nemafriends ana achingondipa zvakanaka kuti iwe pedza apa pedza avo ipapo batanai sezvizvi zvinodawo mapurisa ndo zvindiri kuita asi iye hazvigoni aiwa isi kutaura nawo iye muri kuti kwai hawe ndakauya kuzokuitira inoisi ndikati nawo yakatiende kuti makanga marwara makanga marwara kandikati ndichibetserawo mwa wanga aiti raiti tikwanise kuchengeta mwana iko zvino maraiti ndakukwanisa kudzokera kwandaigara nenoizi inoitwa iyi pandairwara mavingati noizi indairwara aiwa ini noizi yangu yanga iti kuti tipushe kuti tichengete mwana ndo noizi yandashingoitira handina noizi yandaingoita ndaingoita noizi makiwa matakura wawafungi makiwa enda nawo wauchifunga makinda ngobuda nawo makuseni ndichitika muchauya haupazi pachibvepetesa makiwa patesa makiwa haupazi right vabereki nyaya yedu toda isonga timbosiyai dzepolitics kana muchida kuzodanana tozodzoka panyaya dzekudanana iko zvinonga timboita zvekuiga mwana handiti right panguva inoba munini ndachikumbira kuti tisumuke tose tinde kuikona handitika nemari yamunaka makabata imini so that till we get to here nemi muripo handika mari kumbotaurwa imari handiti kana iri mari kutaurwa neva toda kuziva difference because we want to assist ne difference handiti so right now tovasiya pana 2.5 handitika toti takunobhadhara 2.5 tichibhadhara yami inayo toziva kuti aiwa yashota saka the best way toenda tese tovadzosa handikambopinda mota menyu mimi wanda kubasa tongopinda imo tokwana tose toinda tonohwa kuti vari kuti kudii handitika mari tene neamunayo mobhadhi yamunayo handika then mari haitobhadha iripi inotoda kuti mari inonetsa kugara naye saka iripi zveneiri kweiri inototi kweiri kwacho kupi zvetaurai kana kuri kuti inondotorwa pabhengi apo inongoendwa nekadhi racho indotorwa aiwe ndiwo ndoziva ndakabata pano o mari ndimo nayo
mazviona kuti unongondichesa mahara isite takatoronga zvinhu zviri pachete. Kadhi vei hakuchina kadhi kune mari manje. Saka imi mamukuru mamuchikuzoti mari hapachina pane uyo anga asingazvizivi ndafunda achifonera neava panguva yacho ndichida kuti ndibatana neuyu saka mawira ndaita watoshambidzwa zvandirikani ndangototakura ndikati ndondonzwa kuti vakati saka atichitononzwa kuti tese ti pamwe chete towa kuti mari handiti then mobhadhara imi yacho iri pandika then isusu ininika hatibhadhari hafu aiwa bhadhara iripo munobhadhara mari yamuinayo handei orit ngatishindai hatingopedza tore mapepa echinji hani muda batsirwa ti mwana arigo handei tore mapepa tore pasi batsirwa tinotoda handei. So my daddies, thank you very much. Thank you company, thank you Zorro Pumulani, they've come through. Thank you for all what you are doing. Yes, number one, Kushandani Zorro Pumulani, Doves, sponsored by Doves. Handei.